Hallelujah, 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 amazangu. It's nice to be here. Noti zvakanaka kuva pano. It's nice to be here. Zvakanaka kuva umupenyu zuva ranhasi. Pane kunge uri munhu akafa zuva ranhasi. Nokuti vapenyu ndo vane nguva yekuzviteurira kuna Mwari. Kune vakafa. Imbwa mhenyu iri nani pane shumba yakafa. Saka tinokudza Mwari nenguva ino yatipa kuti tiri vapenyu muzuva ranhasi. Kuti tawanirwa nyasha naMwari. Mwari akatendera mweya yedu kuti tidzokere muviri medu. Kuti timunyengetere, timunamate, mumwe nemumwe azviteurire pamberi paMwari. Kuti atendeukire mweya wake kuna Mwari. Pfungwa nendangariro nezvose zvoiswa kuna Mwari. Ndinokwazisa hama dzose dziri mumativi mana enyika vanotevera shoko evhangeri yaMwari, vakanotenda kuti Jesu ndiye Ishe, vanotenda kugwayana raMwari, kuti iye wakabva kudenga akauya panyika dzino, wakamuswa kubva kuakafa muzuva retatu akaenda kudenga, akagadzwa ushe kudenga napanyika dzose. Zvose zvepanyika nezvose zvekudenga zvikaiswa patsoka rwake. Mabvi ose akagwadama pamberi pake akamunamata. Ndo vanonzi vana vaMwari. Nokwazisai mose vana vaMwari kumativi mana enyika kwamunova muri. Zvisinei kwemidhuri kwamunopinda. Nokuti midhuri yekwamunopinda vakawanda vanozvipatsanura kuti zvatinopinda kwamugodhi, zvatinopinda kuJohani Masowe, zvatinopinda kuAnglikeni kana kuvaRoma, hatizati tiri vana vaMwari. Vozvipatsanura, kuda kupatsanura Mwari wedu. Zvino Mwari mumwe chete, ushe hwekudenga humwe chete, Kristu mumwe chete, gwayana raMwari rimwe chete. Naizvozvo shoko evhangeri yatinoparidza pano paJerusarema inofanira kunge iri evhangeri imwe cheteyo inobva kudenga kuna Mwari. Saka evhangeri yatinoparidza pano neevhangeri yatichaparidza pano, evhangeri hainei nekuti kumudhuri kwaunopinda kwamakanyora chikwangwari mukati iche chinonzi zita rakadzi, ina handisi kutaura neivavo, ndiri kutaura neavo vana vaMwari vakanyorwa kunzi vana vaMwari, vakanyoresa mabhuku avo, mazita avo mubhuku dzemweya dzeupenyu, neavo vane shuviro yekunyoresa mazita avo mubhuku dzemweya dzeupenyu. Kune avo vanoita mabasa ezvakaipa, kuna vahedheni vasati vanzwa shoko evhangeri, kuti vanzwe shoko iroriri, kuti varigamuchire, vatendeuke kana vachinge varinzwa. Ungange uri kumudhuri kwauriko, uchipinda kune svonde vari kupinda ikoko, asi usina kutendeuka. Hongo wakabatwa musoro, asi kutendeuka hauna kuponeswa. Ndavakawanda vanoenda kunobatwa musoro kuti vanyoreswe mazita mubhuku dzechechi, kuti vakwanise kuzovigwa nechechi kana vachinge vafa, vakwanise kuzobatsirwa nechechi kana vachinge vorwara, pakuda kubhadharwa ana chiremba nen'anga. Asi ushe hwekudenga zvatinoparidza pano, tinoparidza zveshoko evhangeri inoponesa mweya wako nenyama yako, zvose zvochengetedzwa naKristu Jesu. Tinoparidza zveushe hwekumusoro kudenga, ushe hwaMwari, kuti mumwe nemumwe anonzwa shoko anotenda kuti Jesu ndiye Ishe, munhu iyeye anofanira kunge achipinda kuushe hwekumusoro kudenga. Hakuna munhu anomira achivharira vamwe kunze. Izvo zvikuto nevamwe vekuti kana vachipinda kwavanopinda havatombonzwa evhangeri yevamwe inoparidzwa kumwe, kuti vamwe vari kumbopakurirwa zvakaita sei zvavari kudya zvomweya ikoko. Munozoziva sei kana vanhu vachipakurirwa zvakaipa kana kupakurirwa zvakanaka, kana imi musingamboendawo muchimbonzwawo kuti vamwe vari kutaura kuti kudii panhau idzi. Saka uchiona ini samufundisi wako,
Anapapa venyu vamunoona taakuparidza tichitaura mazita avo pano, tinenge tichivanzwa achitaura, tinovanzwa achiparidza, tichiona zvavanenge vachiita nemabasa avanenge vachiita, neevhangeri avanenge vachiparidza, nemabasa emweya avanoti vanozviita, tinenge tichimaona. Zvino izvo zvikaudza mwana wapapa kuti wakarasika, papa wako wakarasika, newewo wakarasika, kuti wakateera munhu akarazika. Vanobva vati vapostori vaya vatanga havadi kuona vanhu vanoita zvakanaka. Nhau iri pano hama inhau yehondo dzemudenga dzemuchadenga nerima. Pane hondo dzerima dzinorwiswa navanhu dziri kurwiswa panguva dzino. Muprofita wenhema anouya nenhema dzake, ouya nenhema dzake, oisa nhema dzake pamusoro pavanhu kuti vanhu vatende kunhema izvozvo. Zvakazarurwa akatidzidzisa kuti tarira ndakaona muprofita wenhema, ndikaona chikara chaifemera mweya wenhema pavaprofita, chakavapa simba kuti vaprofite vaite mabasa erima, mabasa enhema. Saka ukaona toparidza tichikutsiurai, tikukutsiurai mumweya waMwari kuti mutendeuke pakuita kwenyu, mutendeuke mupfungwa nendangariro dzenyu, kwete kuti muuye kuno tiwande. Basa renyu harisina kutsvaga vanhu kuti tiwande, asi basa renyu nderekutsvaga vanhu kuti vatendeuke, vawanire kuna Mwari kumusoro kudenga. Nokuti andoparidza pano paJerusarema haizatiri yemudhuri uno wakanzi Jerusarema, asi mudhuri wekudenga wakanzi Jerusarema, wakaonekwa naJohani uchiburuka kubva kudenga kuna Mwari, ukauya panyika wakashongedzwa semumwe mukadzi ari kuenda kumurume wake ari pamuchato. Evhangeri yatinokuparidzirai pano, kwete kuti tiungane tiwande, kana tawanda tokuchajai mari toita mari neni. Evhangeri haizatiri evhangeri yezvemari kana pfuma, asi pfuma ndimi vanhu vacho, ndimi pfuma yaMwari. Saka pakatendoka muviri vatatu, ushe hwekudenga hunopembera. Nebasa rangu rinomapa kunzi ndata basa chaizvo, ndabata basa, ndazobata basa huru, pakatendoka namunhu wani. Zviri nani kuti nyika ino nezvose zviri panyika zvipfuure pane kuti rimwe revara reshoko raMwari richikorwe. Ndozvinotaura. Ndinokudza iye wakwegura pamazuva ake, iye Jehovha Mwari waIsraeri, iye une ndebvu chena nebvudzi chena, iye una mazuva namakore, iye mukuru wamazuva. Ndiye vanodanwa achinzi mukuru wamazuva, kwete munhu anopa vanhu gweje yemota, simbi newaya nepepa rakanyorwa kunzi mari. Manuzobva anamata munhu iyeye muti ndiye mukuru wamazuva. Varume musanamate zvifananidzo sekutamba sekuseka. Mukuru wamazuva mumwe chete, iye ane makore asingaverengeke, iye aivapo kuvapo kusati kwavapo. Jehovha Mwari waIsraeri ngaakudzwe kubva zvino nokusingaperi. Ndinokudzai Ishe wamadzishe, mambo wamadzimambo, mambo wamadzimambo, Jesu Kristu Ishe muponesi. Gwayana raBaba rine vana pahuro, gwayana raBaba rakapiwa sezvinonhuhwira pamberi paMwari, iro rakayananisa zvivi zvedu pamberi paMwari, kuti Mwari atiite vatsvene, kuti tigova vatsvene pamberi paMwari, tigozvarwa patsva, tigova vana vaMwari. Ishe muponesi Kristu Jesu ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Amen. Ndinokudza mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, mweya munyaradzi watakatsiwa, takakumbirirwa mweya kuti ave nesu, atitungamirire panyika dzino, atidzidzise zvose zvekudenga nezvose zvinenge pamusoro paKristu, nepamusoro pezvivi, nepamusoro pekutendeuka kwamarudzi. Mweya mutsvene waMwari akauya kuzokudzidzisa zvose. Haatore kune zvake kana kune mumwe, asi anotora kune zvaKristu, nezvaBaba zvaakaona nezvaakanzwa amweni. Azati ari chipoko kana kuti Holy Ghost kana mudzimu inoyera, azati ari piyo kana kuti dhamureta, asi ari
mweya mutsvene waMwari mumwe munyaradzo watakapiwa. Potai muchinzvera mweya munofamba nayo kuti mweya iyi zveshuwaidza tiri kufamba nayo mweya here yaMwari, yakabva kuna Mwari here mweya iyi. Mwari unotidzidzisa kudaro. Kana taziva kuti mweya iyi imwe yakabva kupi imwe nakupi, tisarasike pakutenda kwedu. Saka mweya mutsvene waMwari ngaakuzwe kubva zvino nokusingaperi. Nokudza vakuru vakatanga nebasa paJerusarema, vaprista vedu nekutedzana chigaro zvenyu ana baba kusvika kuvakomana vadiki vakadai, muimba hozana muimba yaMwari muchiti amen. Nokudza ana mai vakuru vanokudzwa nekutedzana chigaro zvenyu ana amai kusvika kwasikana kadiki kanoimba hozana muchechi yaMwari muchiti amen. Imba yaMwari yakashongedzwa neropa regwayana. Ropa regwayana rakashongedza nyika dzino kuti ani nani unokutenda achaponeswa negwayana iroro. Chipiriso chakatopirwa pamberi paMwari, chikagamuchirwa, chikatendwa, chikaonekwa chiri chitsvene. Mwari akati ndatenda ndagamuchira chipiriso chezvinonhuhwira cheropa regwayana risina chipomero. Naizvozvo marudzi avanhu asunungurwa vakatenda benzi maari vachararama. Saka tikatenda kuna Kristu tenzi ponesi tichararama nekusingaperi. Ndokwazisane hama dzangu dzandiri kuona dziri kujoina pano, ndokwazisai hama kumativi mana enyika kwamunova muri. Nyasha dzaMwari ngadzikuteverei muri ikoko. Nyasha dzaMwari musade kuisa Mwari mukontena, kuisa mukapu Mwari. Mwari azo mukapu uri kwauri ikoko, ndiri pandiri pano. Nyika ino chitsiko chetsoka dzaMwari. Saka tikakukumbirai kuna Mwari tikati Mwari ngaakuropafadzei izvezvi, ropafadzo yaMwari inofanira kuuya izvezvi kwauri. Hazi Mwari anogara mukapu, hazi Mwari wen'anga kana wemishonga, asi ndiMwari akataura kuti nyika ino chitsiko chetsoka dzangu. Saka kune vanorwara, Mwari ngaakuporesei muri kwamuri ikoko. Mwari ngaave nemi muri kwamuri ikoko. Mwari akuponesei panyama dzenyu dzinorwadza nezvinodzimba. Kuna vanotambudzwa nemweya yakaipa, Mwari ngaakusunungurei pamweya mutsvene wake, kuti akuzadzei nechiedza rime ribviswe mwamuri. Ndinotaura mashoko eropafadzo muupenyu hwedu. Mwari ngaave nemi, Mwari ngaakutungamirirei, Mwari ngaavhure meso enyu muone zvakavanzika zvokudenga, muone zvakavanzika pamusoro pekutenda kwaMwari. Jesu Ishe ndo chingwa cheupenyu. Chiri kuimbwa nababa vangu vari kuimba. Jesu chingwa cheupenyu, pasina Jesu hapana upenyu. Ine urombo kune vaya vanotaura vachiramba gwayana. Iro gwayana rakanyorwa mubhuku kuti ndo gwayana randakatenda ndikagamuchira. Zvino hakuna rimwe gwayana rinodarika ipapo. Papa vako havafe vakaita gwayana mubhuku iri. Mufundisi wako, bishopu wako, muprista wako hafe akaita gwayana. Gwayana rimwe chete. Saka chechi rimwe chete. Chinosiyana midhuri nemitezo ndoinosiyana, kuti vamwe vari kubata vari kuruoko rwokurudyi, vamwe vari kubata vari kuruoko rwokuruboshwe, asi vose vari kubata pamuviri mumwe chete. Ishe akataura akati imba yababa vangu ine nzvimbo zhinji dzekugara. Ndakuenda kunokuvakirai pekugara, tarirai ndichadzoka ndikutorai mose. Ndakabata mubayiro wangu muruoko, ndichipa nekugovera mumwe nemumwe akaita zvanoda baba vangu, zvakafadza baba vangu. Saka ngatiitei zvinoda Mwari, ngatifadzei Mwari kuita kufadza vanhu. Ngatiregedzei kuda kufadza vanhu, asi tifadze Mwari iye wakasika denga nenyika. Ndiye chete unofanira kufadza. Saka pakuita kwedu ngatiite tine pfungwa dzokufadza Mwari. Kungava kumabasa, pangava pamba, kungava kumamisha, kungava
hama dzako dzaunogara nadzo nanamheza varatize Mwari, vakudze Mwari mauri. Zvidiki izvozvo hazvina basa una mari, nokuti simba raMwari haratidzwe mumari. Hakuna munhu anotaura kuti handikwanise kubatsira munhu, nokuti zvauinazvo izvozvo zvinokwana zvakaringana pamberi paMwari. Simba rako raunoisa pazvinhu nekumunyengeterera kwaunoita hama yako. Hama yangu yarwara, ndikuinyengetera kuti Mwari aiponesa. Mashoko iwayo nemunamato iwoyu unonzwikwa naMwari. Watoshandira Mwari, watofadza Mwari. Mwari atozona kuti murume uyu ane rudo, aona hama yake iri kutambura, akazvitsaurira, akatora zuva rekutsanya achinyengeterera hama yake iri kutambura kuti ikwanise kuporeswa. Mwari achiporesa hama yako, Mwari anobva asungura zvinhu zvakasunga paupenyu hwako iwewe. Iwewe unokwanisa kuone zvako, asi kutaura kwakaipa, unobvanzwa wakaipa achitaura achiti ndogona matira seko vamweni tirume zvanguwo zvakadzika. Ishe anotaura achiti idayo kwako sezvaunozviita iwe, idayo kwako sezvaunozviita iwe. Kana hama yangu yasvika kwandiri nedambudziko, yandiudza akati hama nedambudziko rangu raikati zvakati nezvakati, inini sekunzwa kwandaita nekunzwa dambudziko rehama yangu, handichaudza hama yangu kuti handina chekuita, ndinoudza kuti Mwari achatitungamira, Mwari achatisunungura. Ndobva ndatsvaka zuva rekuzvitsaurira, ndichinyengeterera hama yangu padambudziko rake, iye asikatozviziva kuti ndikumunamatira. Ndobva ndamukumbirira pamberi paMwari kuti Mwari, hama yangu yaine dambudziko, ndinokumbira nyasha dzenyu kuti dambudziko rake ripere. Mwari obva anzwa munyengetero yangu, obva anzwa kuzvininipisawo kwangu, obva azoona ndiri pakavanda pangu ndega. Mwari obva asunungura hama yangu. Asi mubayiro wangu ine hafanira kubva kuhama yangu yasunungurwa. Mubayiro wangu unofanira kubva kuti iye akasika denga nenyika wacho ane munzwiri wengoni nenyasha. Munzwiri wengoni nenyasha ndiye anofanira kunditirawo nyasha, achitirawo mumwe. Asi kuitira kwandinoitira mumwe munamato wandinomuitira, handiitire mumwe ndichiti kana neniwo ndichasunungurwa, kwete. Mwari unonzvera mwoyo neitsvo. Ada kuona rudo rwuripo here? Nhamo dzako hongu dziri kuzikanwa here. Kana Mwari achikwanisa kuziva kuti tsanga dzebvudzi dziri musoro mako dzingani, angatadza here kuziva matambudziko twako twuiri tutatu twauinatwo izvezvi. Matambudziko twako twuiri tutatu hatuna kutongowanda, Mwari anokuziva. Matambudziko ako auri kusangana nawo nhasi anopera nhasi kana Mwari apindira. Hakuna dambudziko rinonzi ihombe pamusoro pamberi paMwari. Rako dambudziko iwewe iri hombe nekuti raita sei? Nokuti pasi pezuva Ishe anotiudza achiti hapana chitsva pasi pezuva. Saka rako iwewe dambudziko iwewe rauri kuti ihombe, ndiani akuudza kuti ihombe? Ndiani aisa zvakaipa mauri mupfungwa nenangano dzako kuti ufungidzire kuti rako dambudziko ihombe haringaperi? Ishe anotaura achiti vana vangu vaparara nekushayiwa zivo. Munoshayiwa zivo yokwanisa kuziva kuti Mwari watinonamata wakakura zvakadini, une simba rakadini, uye zita ratinodana kuti Kristu tenzi Jesu rakakura zvakadini uye rine simba rakadini. Chipikirwa chababa ndechekuti mwanakomana uye panyika dzino afire marudzi kuti marudzi atende maari, marudzi aponeswe. Ani nani anotenda kuti Jesu ndiye Ishe achava mudyi wenhaka youpenyu husingaperi. Nyika itsva neJerusarema itsva, iro rakaonekwa naJohani kuna zvakazarurwa. Chipikirwa ichocho chinofanira kuzadziswa. Mwari abva atipa Mweya Mutsvene wake kuti tisarasike kubva pachipikirwa, tirambe tiri panzira yakamanikana asi ichitiendesa kuushe hwekumusoro kudenga. Nzira yakapamhama inotiendesa mukuparadzwa.
yakapamba ndiyoyo yamunenge muchienda kumabhawa muchimwa doro muchinakirwa muchidya nyika rutivi muchipedza simba muchitambisa simba pane zvinhu zvisina basa zvisina maturo. Zvino munhu murimi anogotambisa seiko simba rekurima mumunda make, achirima mumunda memumwe, achirima murenje mugwenga mumatombo, achirima nokusakura paruware. Kana mvura yanaya Mwari anaisa mvura dzake dzekudenga, yasvika nguva yekukohwa akarima paruware achakohwa zvaakarima paruware, akarima mumatombo neminzwa nerukato achakohwa zvaakarima mumunzwa nerukato nemumatombo, akarima paivhu rakanaka achakohwa zvakanaka uye achapiwa gohwo rakanaka. Mwari kana akuropafadza unoropafadza zvizhinji pane zvakanaka zvake. Hatikatarisiri munhu akohwa paruware kuti ave negohwo rakakura semunhu wakanga ari pamunda wakanaka. Nhau iri pano hama inhau yekuti musawanze simba renyu kutambisa simba renyu kune zvenyika. Zvakanaka zvakanakira Mwari nezvakanaka kuna Mwari mobva maisa simba renyu shoma kuna izvo. Days per week muchienda kumabasa enyu muchizviitira muchishandira mhuri dzenyu kuti mhuri dzenyu dzidye nekuti hamuna kutenda kuna baba kuti baba anokupa izvokudya. Mobva maenda ikoko, mobva mashandiswa netwarungu twenyu, mobva matukwa ikoko, ana baba nendebvu achitukwa ngavana vadiki vari kumabasa ikoko. One day rekunamata Mwari, rekudza Mwari, iye unokupa mweya wekufema, iye anokutendera kuti umuke uende kunoita 6 days kwa Mulungu kamwe chishanda ikoko. Iye Mwari ndiye wausikuda kupa zvose zvako. Zuva rimwe chete racho harizati riri zuva rimwe chete zvaka, nokuti tinonamata mahours chaiwo tinonamata zuva rese. Hakuna munhu anonamata Sunday zuva rese kana kuti Saturday zuva rese, asi vanhu vanonamata mahours chaiwo. Pano evhangeri ndikapfuura hour chaiyo ndenge ndatorebesa. Saka uri kududza kuti pahour iwewe watadza kunamata Mwari mu1 hour 2 mahour iwaya. Kubva kumahour ese apfuura emazuva ese apfuura kusvika nhasi munhu anoshayiwa simba rekuisa pane zvaMwari. Baba ari kudenga vanenge vakatarisa vanoona zvinhu zvakadai. Wobva ipapo ti Mwari wangu, Mwari wangu, Mwari wangu. Mwari obvana kuti hapana zvinhu, hapana zvaari kutaura munhu asati akunamata, asati asirias pazvinhu zvake. Tendeukai hama muri kwamuri iko, namatai Mwari zvitsaurirei nguva dzose, kudzai Mwari nguva dzose, rangarirai Mwari nguva dzose. Potai muchinyengetera muchinamata mangwanani, masikati, usiku, pakati peusiku. Isai munamato mizhinji muise kumusiki akasika denga nenyika. Zvitsaurirei vanogona kuzvitsaurira, musazvimanikize kana musingazvigoni, asi dzidzira kuzvitsaurira. Tanga nemaawa mairi matatu, maawa mairi matatu anopambana, kuti half day kubva makuseni kusvika naTwelve kusvika wakukwanisa kurovo zuva rese, kuti zuva rese kubva makuseni kusvika usiku haubande chinhu, ozodyako usiku osunungurwa usiku. One day ratopfuura. Minamato iyoyo yakakosha nekuti minamato yaunoisa muchikwama chekudenga chomweya. Minamato yenyu inobhengwa muchikwama chomweya chekudenga. Minamato iyoyo ndio minamato inosvika kuna Mwari. Mwari paunonamata Mwari maratadza kuti minamato yake yakasvika papi. Munhu unondirangarira iwewe kana kuti anoda kufudzwa panhamo nematambudziko asangana nawo izvi. Zvino muchinda wenyika ino akaiswa panyika dzino kuzokuedzai, kuti muedzwe chaizvo, kuti murangarire Mwari, munamate Mwari. Nokuti dai musingaedzwe, dai vamwe venyu vasinganamate Mwari, dai pasina muchinda wekukuedzai, dai pasina Satani, mava musinganamate ino.
Saka Mwari akati waisai mukomana anoedza, anogona kuedza futi ngavaedze vanhu ava, kuti pakati pavo pabude vari serious chaizvo nezvokuenda kudenga izvi. Tiri vanhu vekutamba navo, hatiri kutora vanhu vomutaipi. Tine type yatiri kutsvaga yedenga. Type iyoyo type inotsungirira pakuedzwa. Type iyoyo type inokunda nyika pazvose. Type iyoyo type yekuti haingarasiswi newakaipa kana kusvika pakuedzwa zvokutuka Mwari. Ndo type inokudiwa nedenga. Zvino chizvibvunza kuti iwe uri type iyoyi here iwe? Ndiwe here type iwewe ine kodzero yekupinda mudenga, ushe hwekumusoro mudenga? Uri pauri apa uri kuzviona here uri type yacho iwe? Kune mabasa ana chiremba ana dokta here. Kune mabasa evanodhiraivha ndege nevanodhiraivha magonyeti nemabhazi. Uri pauri ipapo unozviona here iwe uchikwanisa kuti inini ndokwanisa kuita chiremba ndokuopareta munhu? Uri pauri ipapa haukwanise, nokuti pane zvikwanisiro nezvinodiwa, pane qualification dzinodiwa kuti chiremba ange akadzidza achiziva kuti munhu anovhiyiwa so, munhu anogadzirwa so, kana munhu achirwara nezvakati anoporeswa nezvakati. Zvino ikoko kuziva ikoko nekudzidza ikoko ndo kuri kutsvagwa panapa panyika dzino, tichikudzidzisai isu vafundisi kuti zveushe kudenga panodiwa type dzakadai, imi gadzirisai pakadai kuti mukwanise kuva type yedzinodiwa kudenga. Vanozviniripisa vanyoro, vanokudza Mwari, vane mwoyo murefu, vasinganyunyute, vasinganamate zvifananidzo, vasingatuke Mwari. Ndo type iri kutsvagwa nedenga. Denga rakagadzira nzvimbo dzose, ikagadzira pekuti vanhu vanosvika vachigara. Tikagadzirwa shoko evhangeri, tikapiwa evhangeri, iyo evhangeri, tikapiwa gwayana isu tikanzi ropa renyu regwayana idora yanenza zvivi zvenyu. Zvino mukova wazarurwa, denga razaruka kuti mumwe nemumwe apinde. Zvino pakupinda pacho mani ndo pane dambudziko. Pakupinda pacho mani vamwana vanatosundwa so, achitave kukikwa kuti famba upinde, famba upinde. Mukova wakazaruka kudai. Zvipiriso zvakapiwa kudhara, zvinobhadharwa zvakabhadharwa kudhara neropa. Ishe ari kuti mukova wakazaruka, nzira yacho ndeiyi. Yakamanikana nzira yacho, unofamba nesaidhi so uchipinda. Asi Mwari ari kuti pakazaruka hapana munhu akurambidzwa kupinda, asi zvivi zvenyu imi ndozvinokutadzisai kuti kupinda. Ndakufamba munzira yakapama kudai, uchitamba nevajojina, uchiti mukaenda kumashure moenda kumberi, kuenda kumashure moenda kumberi, muchitenderera pazvimenge chete, kurasika kwavanhu. Atipinda mubhuku toziva kuti kuna Luka Ishe aitaura kuti zvino Ishe wakaroverwa pamuchinjikwa nokuda kwenhau idzi dzokuti iwe neni tipinde mushe wekumusoro kudenga. Ishe wakaurayiwa pamuchinjikwa, akarohwa, akatukwa, akasvikirwa mate. Nezuva rechitatu Mai Maria vakaenda kuti vanoona kuti kubwiro kwarara sei, ndinosvika ndonotsvaira chivanze ndione kuti zvinhu zviri in order here, vanhu havana kuita minana here yekuita vachiparadza. Pakavigwa Ishe wangu. Mai Maria vakati vachisvika vakaona bwiro rakashama, dombo rakatsemurwa, zidombo rakadai rakanga imba inei yakatsemurwa nepakati, rimwe pizu rimwe pizu. Masoja hapana, kungorira shangu chete nemabhande nemapanga zvakangozara pasi ngori bvu. Mai Maria vakabata musoro vakati, mai we Ishe wangu kani, vanhu vaya vaparadza kani, vaparadza guva raIshe wangu. Mai Maria vakapinda muguva vakaona kuingwa machira aIshe akanga akaputira Ishe akapetwa zvakanaka aripo. Vakatanga kuchema varimo Mai Maria. Mai Maria zavaza mai vaJesu, ndiMaria mumwoyo wakanga vanzwa shoko, vakatendeuka akatanga kuteera shoko.
akati agara ari muguva achichema kuti vanhu ava vakaita here mashura akadai isu ekuba mutumbi waishe wangu kuti vaite minana yavo nezvakaipa pamusoro pemutumbi waishe wangu. Ari pakuchema mutumwa abva amerikana angosvika pamberi pake kuti naye mukadzi uri kuchemei seiko uchichema iwewe semunhu akafa wauri kuchema Jesu mupenyu wamuka. Akati ichokwadi ndizamuri kutaura ari mukutaura kudaro ishava asvika kanzi enda unoudza vamwe zvavaona ndamuka ndiri kupenyu enda ikoko ndichasangana nemi kumberi ikoko. Ishe nezuva raakamuka pamubhero kune evhangeri yaifana kuparidzwa kumarudzi, kune evhangeri inofana kuuya kwauri iwewe, evhangeri yekuti ani nani asina Jesu haana upenyu, ani nani asina chingwa cheupenyu haana upenyu. Chingwa chiye chatinoda kumhedurirai paPaseka, tichimhedura chingwa kuti mudye paPaseka muchiti Ishe achiti ichi chingwa ichi muviri wangu, idyai muviri wangu mugowana kugwinya mandiri. Vanhu vanodya chingwa, vanodya nyama yaKristu. Ishe obva auya newaini. Pano tinomwa mazoe raspberry red kwete waini. Waini yobva yaiswa ndo raspberry yered inoratidza ropa. Obva wamwa Ishe obva ati iri ropa rangu iri mwa ropa rangu iri rigare mauri mazuva ose kusvika ushe hwekudenga huchisvika. Vanhu vanotora waini obva vamwa mwana. iPaseka yandiri kutaura nezvayo. Kune vaya vanoti havaite Paseka, chingwa cheupenyu munochiwana kupi kana imi musikasangane nenyama yacho neropa racho? Saka Paseka Ishe achiti musauye mune nzara nekuti hakusi kufa daya uyu, harizi sadaka iyi. Ibvai mudzimba dzenyu makaguta, dyai sadza mudzimba dzenyu mouya kuzodya Paseka, nokuti Paseka haisidyirwa nzara, iri zvine zvomweya zvairi kudyirwa, zvomweya nezvenyama neropa raKristu. Kana madya nyama manwa ropa, Kristu achapinda mamuri, muchazarurwa, meso yenyu nemwoyo yenyu ichazaruka. Saka Ishe akati nyangwe pakavanda vaenzi vangange varipo, vaenzi ava ngavadyewo pamwe chete nemi. Musati zvevaenzi nezvenyu asi isai pamwe chete. Pamunodya imi nevaenzi vanodya, musadye muri moga futi miriranai. Modedza kereke yese moona kuti vanhu vese onyora bhuku, obata bhuku achitinga kuti nhingina nhinga auya takamirira nhinga asati asvika. Womufonera womunzwa kuti ari kuuya ino haasi kuuya, kana asingade gadza raasi kuda kude kuda kumisa cheki, misa basa rimwe. Kana abatikana ngaataure kuti arume nabatikana, kana enda kumwe ngaataure kuti arume handisi kuuya, enderera imberi neprogramu. Programu yenderera mberi. Vanhu vodya nyama yaKristu, vonwa ropa raKristu, ipapo panofana kunge paine chizaruko chinozaruka muvanhu. Zvino Ishe wakati amuka, pane varume vaviri vakanga vachifamba murwendo, vari murodhi vachitotikanga zvavo nyaya, vakatoverekana vava vatatu vachikanga nyaya dzichinakidza. Ishe akatanga kuvaparidzira, varume vachitaura kuti yakaitika kuJerusarema makainzwa henyu. Jerusarema kune murume anonzi Jesu, akaroverwa pamuchinjikwa, murume akasina mhosva zvake yeye. Aiwa varume pasi pamupaipa, vanhu vane utsinya mama, akarohwa kusvika kurohwa musana wese ukatambuka, minzwa akapfekedzwa korona yeminzwa. Haada wakanga uripo iwe, wainzwa tsitsi. Murume akaitwa hafu inonzi hafu yekupedzesera. Ishe akabvunza akati shuwa, saka makanzwei? Zvikanzi takanzwa isusu kuti zvakaitika paibe haasiraiti, hachifana kuitika. Varume vakaita zvisiri, nokuti murume akanga asina mhosva. Vanhu vese vanoziva kuti murume haana mhosva, asi varume zvakaita varume vaishandiswa naSatani. Ishe akatanga kuvaparidzira shoko evhangeri, vachifamba murodhi, havana kuziva kuti ndii Ishe wavari kutaura naye. Ishe achivaparidzira shoma nashoma, achikanda evhangeri, achikanda evhangeri, achikanda evhangeri,
vagara pasi zvikanzi vanomenda kumuzoreva mutapo vatipenda kuri vagara pasi pemuti zvikanzi hapane chingwa tipei chingwa tidye ichabva vamhedura chingwa kadidya chingwa ichi varume havana kuziva kuti kudya kwaruita chingwa vari kudya chingwa vari kudya nyama yaKristu varume vakati vachipedza kudya chingwa hanzi ipapo vakazarurwa vakabva vazarurwa meso avo vabva vatoziva kuti tireka uyu Jesu wacho ari kutaura ipapo Jesu akabva anyangari abva aenda varume vakaenda kune vane 11 vakaenda vakaona vakaungana zvikanzi varume Jesu uya wamaiteera tasangana naye tafamba naye ngekuti tisingazivi tikatanga kumuudza zvese zvakaitika paJerusarema makuhwa ese takataura ngekuti tisingazive kuti ndiye asi takatagara pamuti abva atipa chingwa mwoyo yedu yakazarurwa nemeso yedu akazarurwa tikaona kuti ndiye watinotaura nayewo panguva iyo yakabva anyangaridika varume vari pakati pekukatyika mazoka isaka ichokwadi nokuti Maria abva kubwiro akati Jesu wamuka varume vakarati afamba naJesu saka nhau iyi inofanira iri yechokwadi but tine umbowo here nokuti sasati amuona vari pakati pekuzvidya mwoyo Jesu akangoti rugare kwamuri pakati pavo hanzi vamwe vakatombotarisa vakafungidzira kuti pamwe vari kuona mweya vari kuona chipoko vakati aiwa hakuna Jesu akadaizva Jesu akati aiwa ndini namavanga angu aya ndakaroyerwa mwiri ndewangu mwiri handizi mweya panapa ndiri nyama yangu pana ndipei zvokudya ndidye kuratidzei ndiri munhu vakauya nehove yakagochwa tikati tine hove kahove yakagochwa idyai tone tikana musiri mweya ishabva tora kahove abva adya kahove kakapera akatarisa kati saka zviro ndiyo zvikanzibatai maoko angu aya avo zvipikiri zvakapinda izvi zvirapa izvi makumbo akarerwa zvipikiri aya rutivi rwangu rwandakabaiwa ndikatokonyorwa varume vakatenda kuti Jesu wamuka kubva kwakafa zvikanzi varume chipikirwa chiripo ndechekuti varume makufanira kuchitanga basa kubva pano paJerusarema makufanira kuparidza shoko evhangeri yekutendeuka kwamarudzi makufanira kuparidza zvekuguma kwenyika neushe hwaMwari hwekumusoro kudenga kuti vanhu vabve pakutadzira Mwari vanhu vabve pazvivi kuti vanhu vatendeuke vatendekere kuna Baba vari kumusoro kudenga makufanira kuchiparidza shoko evhangeri Ishe akaenda nevadzidzi akaenda navo pamusoro pakadika kanenge pakagomo abva atambanudza maoko ake akavaropafadza ari pakati pekuvaropafadza akatanga kukwira mudenga achienda vakaramba vakatarisa varume vakatanga kutyana chifaro Ishe wedu vakaramba vakatarira Isha boom Ishe aenda vakaramba vakatarira kuti pamwe zvimwe tikaona achidzika achidonha vakatarira kudaro nguva refu pangorekera mauya vatumwa vaviri zvikanzi varume muchiri makamirire pano vakatarisa sekuona kwamaita Ishe achienda Jesu achienda kwaari kuenda ndokudzoka kwaachaita paachadzoka endai munoita basa sezvaareva to basa ratiri kuita pano nhasi iroro basa rakatumwa paJerusarema navarume vachitumwa kunzi rainotanga basa paJerusarema to basa ratiri kuita nhasi anonzi nhasi ropafadzo yakapa varume achiti endai munoita basa ndo ropafadzo yepamusoro pedu kuti tiitewo basa kuti munzwe shoko mutendeukeni nehama dzenyu mweya mutsvene waMwari agare pamusoro pedu atipe simba namabasa esimba aratidzirwa matiri kuti imi hama muponese nehama dzenyu nemiwo mupupurewo sekupupura kwakaita varume vaira vakaona Jesu muri pamuri papapa makaona Ishe vamwe vakapukunyutswa muaccident vakati Iraki vakatadza kuziva kuti ndiMwari vamwe mavhiza akabuda kuenda kuna UK vakakudza n'anga vakati n'anga iya inogona vakatadza kukudza Mwari vamwe vakaaplaya vhiza ravasikakwanifaire kuUK nekuAmerica nekuAustralia rikabuda vakati aidine laki chaizvo harizi laki ndiMwari mumwe nemumwe ari pano Mwari akazviratidza neimwe nzira mauri kuzviratidza ikoko ndo kuzviratidza kwakaitwa varume ava vakaona Mwari asi havana zata kufamba naMwari
asi vakati vadya chingwa ndopakaziva kuti kufamba naMwari. Saka nauyi murikana tiri kudzoka kuti iri kudzoka kuna Ishe Jesu Kristu, iri kudzoka kuPaseka, iri kudzoka kuchipikirwa chaBaba. Ishe akati sarai muchiita zvinhu zvimuchindirangarira. Ishe akageza tsoka dzavadzizi. Kanzi seiko Ishe muchitigeza tsoka? Pane zvizhinji zvandava kuti ndikuudzei, asi zvimwe handikwanisa ndikuudzei nekuti mwoyo yenyu itete, hamukwanisa kuzvigamuchira, hamukwanisa kuzvinzwisisa. Saka ndofanira kuti kugezei tsoka. Zvikazakana zvakadaro chondigezai mwiri wese kubva kumusoro chaiko Ishe nakopinda musha hwenyu. Nokuti kana muchitigeza tsoka zvakanaka izvi, chindigezai mwiri wese ndipini. Varume vakaseka. Saka nauye Paseka, tsoka dzenyu dzinofanira kugezwa. Sekuti vakataura izvi. Sarai muchiita izvi muchindirangarira. Ndandine shungu chaizvo yokudya Paseka iyi nemi. Asi ndinokutaura zvirokwazvo kuti ndichaidya kana yaitika muusha hwababa vangu ndinemi. Saka kubva izvozvi Ishe asati adya Paseka kubva paakaenda more than 2000 years. Asi isusu ticharamba tichiita Paseka, ticharamba tichidya nyama yaMwari, ticharamba tichimwa ropa raMwari, tichagezwa tsoka dzedu, toramba tichiteedzera chipikirwa chaBaba kuti tive vadyiwe nhaka yeupenyu husingaperi. Zvino mubhuku inoti Luka 24:3 Jesu unosangana navairi vanoenda Emmaus. Pazuva iroro vamwe vaviri vavo vakanga vachienda kumusha wainzi Emmaus. Vakanga uri kure neJerusarema masitadhiana 60. Vakanga vachitaurirana pamusoro pezvinhu zvose zvakanga zvichaitika. Zvino vakati vachitaurirana nokubvunzana, Jesu amene akaswedera akafamba navo. Asi meso avo akanga abatwa, vakasamuziva. Akati kwavari, mashoko amunotaurirana pamusoro pavo muchifamba ndeiko nhai varume? Vakamira vaine shungu pamwoyo. Mumwe wavo wainzi Cleopas akapindura akati kwavari, ko iwe ndiwo woga ugere muJerusarema semutorwa usingazivi zvakaitwamo here mazuva ano ari kuitika ano? Uri munhu ruzii, asi kuziva kuti pane munhu akaurayiwa paJerusarema, pane anonzi Jesu aiporesa marudzi, akaroverwa pamuchinjikwa. Uri mutorwa here iwe? Uda kutaura kuti munhu asiri wekutosei? Akati kwavari, zviiko zvakaitika? Vakati kwavari, zvaJesu kauyu wekuNazareta uyu ndowatinotaura nezvake. Waiva muprofita une simba pamabasa napamashoko pamberi paMwari napamberi pavanhu vose. Uye kuti vaprista vakuru navabati vedu vakamuisa kuvatongi kuti atongere rufu, vakamuroyera pamuchinjikwa. Takatanga tichiti ndiye waizodzikinura vaIsraeri, uye kuti pamusoro paizvozvo zvose nhasi rava zuva retatu kubva paitwa zvinhu izvozvo kwaari. Uyezve vamwe vakadzi yokwedu vakanga vofumira kugwiro vakatishamisa nezvakavakaona kugwiro, nokuti vakati vachishayiwa muviri wake vakauya vachiti vaona chiratidzo chavatumwa vaiti iye Jesu wacho iye mupenyu. Zvino vamwe vaiva nesu vakaenda kugwiro vakandozviona vari voga sezvakarehwa navakadzi vakanga vaendako, asi iye havana kumuona, vakanga amuka asipo. Zvino iye akati kwavari, imi nokusafunga, imi vokusafunga, mune mwoyo inononoka kutenda zvose zvakarehwa navaprofita. Ko Kristu wakanga asikafaniri kutambudzika saizvozvo agopinda pakubwinya kwake here? Ipapo vakatanga kuna Mozisi navaprofita vose, akavadudzira zvakanyorwa pamusoro pake mumagwaro ose. Zvino vakaswedera kumusha kwavakanga vachienda. Iye akaita sounoda kupfuura, vakamugombedzera vachiti, garai nesu nokuti ava madekanwa,
zuva ravira iyi unopondwa nematsotsi. Ipapo akapinda kundogara navo. Zvino akati agara navo pakudya, akatora chingwa akachiropafadza akachimedura ndokuvapa. Haisiriyo Pasaka? Haisiriyo Pasaka? Ndiyo Pasaka. Tikatora chingwa izvezvi tikachikumbirira tikachiropafadza tochimedura tokupai kuti mudye, Pasaka yatopfuura. Ipapo meso avo akasvinudzwa, vakamuziva, akanyangarika kwavari. Ipapo vakataurana vachiti, ko mwoyo yedu yakanga isingapise mukati medu achitaura nesu munzira, nekuti zarurira magwaro ese aitaya here sei? Vakasimuka nenguva iyoyo vakadzokera Jerusarema, vakawana vane 11 nava vaiva navo, vakaungana. Ivo vakati, Ishe wamboka zviro kwazvo, waonekwa naSimoni uyu. Vakarondedzera zvakaitika munzira uye kuti vakazivikanwa navo sei pakumedurwa kwechingwa. Pakumedurwa kwechingwa paPaseka zvinofanira kutoitika muupenyu hwenyu. Hakuna munhu anodya Paseka agotadza kusangana naizvo. Mwari ane chizaruro chofanira kuzarurwa mamuri pamweya, kuti muzive kuti aiwa zviro kwazvo Ishe wakamuka kubva kwakafa uye wakatifira kuti tive vadye nhaka yeupenyu husingaperi. Mwoyo yenyu inofanira kuzarurwa kuva iyanane nechipikirwa chaBaba. Hakuna munhu wekuti unodya Paseka obva aita muiteni. Tapedza kudya Paseka iri mauri kufamba neropa raMwari nenyama yaMwari obva aita kuita zvakaipisisa. Hakuna zvakadaro. Ukatoonawo zvaitika izvozvo wadya Paseka usina kukwanira. Kudya Paseka usina kukwanira kune rufu mukati. Vamwe vakadzifira idzi. Ishe anotaura ega mubhuku. Tukatsika namafunga kuti Paseka mufanira kunge makakwanira. Nokuti vamwe venyu vakarara panhoo nenhau idzi. 36 namba yoti. Vakati vachitaura izvozvo, akamira pakati pavo amene akati kwavari, rugare ngaruve nemi. Saka tikati rugare ngaruve nemi. Rugare ngaruve nemi. Zvino pane chimwe chimweya pekutemu tinoti kana tichisvika nozvalizei kwandiri kubva kunopisa, tipei doro, tipei fodya dzangu. Vanosvika zvekunge mudzimu, kusvika neumwa mheno kwazvezi zvichibva nzende ring'anga here. Hakuna zvakadaro. Mwari abva kwakafa asvika akati rugare kwamuri. Mwari amene asvika pavanhu vake akati rugare kwamuri. Aiwa ndobva kunopisa, ndipei doro, ndipei ndimbodzikisa doro. Izvo zvani pane mumwe akabatwa nendende anzi nengozi akanwa 20 liters yamasisi. Iyo mvura iyo maIsraeri yamuri kuona ikapinda mudumbu remunhu waini ari masenzi riri doro. Shabvi raenda papi? Riri kuenda kupi? Satani akabata vanhu so. Vanhu vakatotenda zveshuwa asvikirwa ngozi yasvika ipei doro. Satani yedu kupa Satani doro, kupa Satani mukana. Ngozi yabva kuti iyo shoko richiti vakafa hapana chavanoziva. Ukaona vanhu vachimukira hauzi mweya wengozi, hakuna mweya wengozi. Satani ari kushandisa zvaanoziva pamufi ouya nazvo izvozvo, oda kushandisa izvozvo pamberi pavanhu kuti vanhu vatende kunhema dzake. Dhamwe wakaipa ruziva kuti murume uyu akauraya munhu.
mweya uyu wasatani diablo unobva wauya wati ndinoziva kuti wakandiuraya pakati ndiwo wakandiuraya, ndinoita zvimaninana nezvakaipa zvose zvinoratidza kuti ndiwo wakandiuraya. Ndipati pakanyorwa mubhuku manhau dzengozi. Saka munoti ngozi yakatangira kwedu chete kuJerusarema inabvira kuitika ngozi. Mozisi chaiye akasiya aponda akatizira kuIjipita. Asi hapana ngozi yakazwa kuti Mozisi akamukirwa nengozi aiona munhu. Vanhu vakatora doro. Wakatiuraya kuJerusarema iwewe tibiki pedoro. Saka ngozi yenyu imi yakosha zvakadini? Muchirudzi chamabhoi tanzana mukirwa nengozi. Mweya yetsvina yamunopembedza mukaipa mazita ayo kuti aenderane nokubata kwenyu. Hakuna chinonzi ngozi. Mweya yetsvina. Vakafa havana chavanoziya. Vai vanomutsira mweya munhu akafa audzoke. Vari kunouka, ndo zvakaramba naMwari kuti musanouka mweya yavanhu vakafa. Nokuti vanoziva kuti mweya inodzoka iziriyo mweya yavo. Dai mweya uyu wakanaka kufunga kwenyu, waigosvika here pamunhu ogouraya munhu wawasvikira. Tanze vose kamuramba kutenda kuti ndinouraya mwana uno wandakapfeka, obva wana mwana aisa musoro pasaidi atofa. Ndobva yapinda mune mumwe mwana unzi ndinouraya futi, obva yauraya futi. Mweya muchena waMwari haurayi kudaro. Mweya waMwari haupike munhu taura kuti pakaitika ngozi pano saka kwete. Mweya mumwe chete, mweya muchena waMwari. Imwe mweya yose haizatiri mweya yaMwari. Itukei ibve muupenyu hwenyu. Musatambudzwe nemweya dzamadzinza, mweya dzavakafa kare, mweya dzamadzitateguru dzemudzimu, mweya dzasatani dzese idzi. Mweya mumwe chete, mweya waMwari, mweya mutsvene waMwari. Akakumbirwa naMwari. Mwari akaenda kuna Mwari akati, Mwari zvadakuya kwamuri vanhu ava vangasari voga, ndakuchikumbira inini chitsvene chenyu kuti chiende panyika chivabatsire pakunyengeterana pakuna Mwari. Vakanzi endai mbonimirira paGarirea. Mweya muchena ari kuuya ipapo. Vakati vari muimba yepamusoro, nguva dzamadekanwa vari bhizi mukuimba mahozana, mweya muchena waMwari akaratidzwa. Akauya aine chiratidzo chemoto pamusoro pemumwe nemumwe akanga ari muimba imomo. Vose vakabatwa nemweya muchena waMwari vakatanga kutanga kutaura dzimwe ndimi dzomweya. Vanhu vaipfuura pazasi vachikazi ava vakadhakwa. Ndozvoita kana vanhu vadhakwa vanotaura zvisingazivikanwi. Mumwe akati chitauro chavo chichange chitauro chekuko, dzimwe hama dzekukoko, but hatina kuzobira zvakanaka, hatina kuzvinzwisisa. Mweya akuita vanhu. Saka iyo mweya yose iyi yatinoona ichiuya haizatiri mweya yaMwari. Ngatiirambe pamberi pedu. Entertain marara. Ndoentertain nonsense. Ndo nhema dzaitaura kuti musave vatendi venhema nekudziteera. Musatende nhema idzodzo, musadziteere. Zvikanzi kumusha kwenyu kwamukangozi, ukasvika pacho pakunzi wamukangozi, svika obva wati ndoda kutaura inini kune ngozi. Obva wabvunza ngozi kuti kwauri kubva nekupi kunonzi kuchii. Tiudze kwauri kubva kwacho. Kuri kupisa nemhaka yei, kuhadhesi here zvakuri kupisa. Sei iwewe waenda kunopisa vamwe vari kunotonhorera? Watenderwa nani kudzoka panyika dzino iwewe? Kwauri kubva waona here Ishe kwawabva? Mubvunzo usimple. Mubvunze ngozi yedu kuti waona Ishe here kwauri kubva? Musatambiswe bhora dzina mweya naSatani vanini. Tambiswa bhora rakafa kudhara. Satani murevi wenhema. Ngozi, vanobva kunopisa kuhadhesi, kune mweya inoshurudzika, nemweya yakaraswa, ndo kunopisa. Jaya mvumi kubva paakafa 2000 years ago akaudza akati, Ishe wangu Abrahama, tumirai Lazaro uyu kuti andipe kana donho remvura yechigumwe chake, nokuti kwandiri kunopisa. Zvanzaiwa sekuonana patiri nacho pane mukaha wakareba apa, varikoko vakasengera patiri nesu hatikwanisi kuya ikoko.
tikazora ite zvakanaka ishe wangu, chinditendera ndiende panyika, ndinoudza hama dzangu kuti dzitendeuke varege kuuya kwandiri kunoku. Ndikanzi aiwa izvozvo hazviite, vakafa vadzokere kunyika, nokuti vari kunyika vanofana kuparidzirwa nevapenyu vari ikoko vatakatuma kuti vaparidze shoko ikoko. Hana mufundisi Chabhoko vakatoramba kuteerera mufundisi Chabhoko achiparidza vachakuteera ikoko kwauri. Izvo zvipana vamwe vanosarudzira vaparidzi dai mufundisi Chabhoko anatiparidza handidi ndoda kana paine mumwe muparidzi. Iye mufundisi aiswa ipapo nekunera aparidza iro ndo racho raunofana kutenda. Usatende ini, tenda akanituma, tenda wandiri kureva pano. Nokuti kana yakwana nguva yakupera kwadhesi inini ndisipo. Ende kana asvika nguva yekutonga kwavanhu, inini ndisipo pakutonga kwako. Iwewe naMwari wako munenge muri tuka. Uchinzi murume iwewe, wakanzwa shoko rerudo, wakaita sei naro. Zverudo ndakanzwa zverudo, asi inini manje akariparidza wacho ndo wandisingade mufundisiso. Akasvipa swanendewo andimude uvanzi ipapo ndo pane purogiramu yavo. Isati kubvunza zvamufundisi, tikubvunza zveshoko rerudo rakaparidzwa namufundisi. Shoko rakasvika here siyana nezvaakaparidza. Uvhataiwa dai mufundisi auya apa ndakwanisa kubvanza aiwa siyana nezvamufundisi wewe tiri kudhila newe neshoko iri rapa. Saka ishaita rachiti handikutongei asi muchatongwa neshoko irori. Shoko iri ndo richakutongai. Hakuna mazvamiro achiti muparidzi wacho wakarinzwa here hongo kana kwete. Wakarinzwa zvokuti norida uride yaime naye. Kana yakwana nguva yekutongwa kwamarudzi, mwene mumwe achatongwa nezvaakabata, achatongwa nerori. Zvokwadi yaMwari ichatsvagwa marudzi, chawanikwa irimo here. Ukawanikwa wakareruka, unoenda kwake. Ndikatite chivhara. Vakati vachitaura izvozvo, akamira pakati pavo amene, akati kwavari, rugare garure nemi. Asi vakavhunduka vakatya kwazvo, vakati zvino vaona mweya chipoko. Akati kwavari, munomanikidzwa neiko? Mifungo inomukireiko mumwoyo menyu imimi? Tarirai zvanza zvangu izvi netsoka dzangu idzi, kuti ndini amene ndakarerwa pamuchinjikwa. Ndibatei muone, nokuti mweya hauna nyama namafupa, asi inini ndine nyama yangu aya namafupa angu aya ndinawo. Sezvamunoona ndinazvo ini. Vakati akati areva izvozvo, akavaratidza zvaka zvake netsoka dzake. Zvino vakati vachigere kutenda nokufara kwavo, vachashamiswa kuti chokwadi. Akati kwavari, mune zvekudya here pano? Vakamupa nhindi yehove yakagochwa, akatora akadya vachizviona. Akati kwavari, ndiwo mashoko angu andakakuudzai ndichiri nemi, kuti zvose zvakanyorwa pamusoro pangu pamurayiro waMozisi napavaprofita napamapisarema zvinofanira kuitika. Ipapo akadziura kuziva kwavo kuti vanzwisise magwaro zvazvokwadi. Akati kwavari, ndizvo zvakanyorwa kuti Kristu uchatambudzika agomuka kuvakafa nezuva retatu, kuti marudzi ose aparidzirwe nezita rake nekutendeukira nekukanganwirwa zvivi zvavo, vachitanga pano paJerusarema. Imi muri zvapupu zvezvinhu izvozvi. Tarirai, ndinokutumai pamusoro penyu chipikirwa chababa vangu, asi imi garai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Saka Ishe akavaropafadza nesimba, akavaropafadza nechipikirwa chababa chomweya mutsvene waMwari. Akati, chendai munomirira Gayariya, chipikirwa chababa mutsvene wababa achauya pamusoro penyu, achakuzadzai agopai simba, mozotanga kufamba nebasa. Asi tangirai pano paJerusarema. Saka pane vai vaitaura akiti, Jesu akaenda varume,
Bhaibheri yakarewa sei zvinamaitika kwedu. Zvaitika kwenyu kupi kwazvaitika? Ishe achiti zvofana kutangira paJerusarema, zvitangire kuhedza uko kwaMurambinda uko, zvotangira kwaMurambinda uko. Kunei kwaMurambinda? Imba yaDhavhidhi iri kwaMurambinda? Haisi. Imba yaAbhurahama neyaJudha iri kwaMurambinda here? Haiko. Temberi yaMwari tsvene iri kwaMurambinda here, iri paZimbabwe here, kana kuti iri paIsraeri paJerusarema? Imba yaMwari Jerusarema riri paJerusarema paIsraeri. Temberi yakazopuswa naIshe akati ichakwana nguva yekuti vanhu vanonamata Mwari upenyu havachazomunamata vari pagomo iri kana kuti pagomo iri kana kuti temberi iri, asi vachamunamata munzvimbo dzose pasi rose. Uyu Mwari uyu aibva waMwari wenyinyi mega, asi Mwari uyu aMwari wevanhu vese nokuda kweropa radeurwa pamuchinjikwa. Keteni resungano yepaJerusarema rakabvaruka mutemberi. Saka keteni remutemberi rakabvarwa naMwari dai kuratidza kuti sungano yepaJerusarema yabva yapera. Pane sungano itsva yomweya mutsvene waMwari neropa raKristu. Saka varume vakanokanhumirira paGarirea, mweya mutsvene waMwari akauya pamusoro pavo. Nesuwo pano paJerusarema takanyengeterawo tikanamata Mwari, tikadyawo Paseka, tikadya nyama yaMwari, tikamwa ropa raMwari, tikasanganawo naMwari. Mweya mutsvene waMwari akabatawo nesu kuti tikwanise kuparidza shoko irori revhangeri, tikwanise kuripatsanura irori revhangeri. Iri mweya iye uchipikirwa chababa chikauyawo mamuri imimi kuti randiri kuparidza iri rigopinda mamuri, mugoritenda, mugorigamuchira, mugokudza Baba vari kumusoro kudenga. Musakudze ini muparidzi nokuti harizi rangu ranoparidza pano. Musakudze vaprofita nokuprofitai nokuti havaziriwo vane mweya wacho, havaziriwo mweya. Mweya ndowaBaba, mbiri ngaidzokere kuna Baba. Unonzwa mati dakupupurawo ndakaitira zvakanaka, munhu waMwari pakandinamatira zvinhu zvangu zvakaita. Uri kuisa mbiri kusiriko, mbiri ngaidzokere kumuridzi. Ukabatsirwa namuprofita, ukabatsirwa nabhishopu, ukabatsirwa namufundisi, mbiri ngaidzokere kumuridzi wayo kusto. Imi vanhu imi ndimunoita kuti vaprofita varasike, ndimunoita kuti vafundisi varasike. Munovapa mbiri dzisiri dzavo. Ivo obva vakanganwawo zvakare, obva vaona mbiri dzichinaka dzichitapira, so obva vatora mbiri dzisiri dzavo, obva vatadzira Mwari. Muprofita wese, mufundisi wose, bhishopu wose, mutungamiriri wose anoita basa raMwari akatora mbiri yaMwari akaita yake, mazuva ake averengwa. Ndozvinotaura mwenye. Ndinovhara nemashoko ake kukwira kwaJesu. Zvino akavatungamira kunze kweguta kusvikira pakatarisana neBheritania. Ndokutambanudza maoko ake akavaropafadza. Wakati avaropafadza akaparadzana navo, akakwidzwa kudenga. Ipapo vakamunamata, vakadzokera Jerusarema vaine mufaro mukuru. Vakarambira mutemberi vachirumbidza Mwari. Hanzi vakaita sei maIsraeri? Vakarambira mutemberi vachiita sei? Vachirumbidza Mwari. Vanhu vanosangana naMwari, Mwari anozviratidza kwavari. Vanofanira kugara vari patemberi vachirumbidza Mwari, vachinamata Mwari, vasina kubatirwa mapanga, kumanikidzwa, kuzvuzvurudzwa, kutonzwa. Chechi yaMwari haizi political party. Apazi parari panapa kuna anomanikidzwa kuzuyai, hakuna anonzi anobikirwa chicken kuzi yakudya chicken tozodya chicken tapedza kunamata. Kwete, patemberi yaMwari panouya avo vanokutenda, vanoona kuti aiwa uyu Mwari uyu wakanaka, uyu ndiye anonzi Mwari wandisira zvakanaka. Moya pachechi vanamata Mwari, kwete kuya pachechi kusvika makuwa, kuya pachechi kutsvaga varume, kuya pachechi kutsvaga vakadzi. Kwete, kuya pachechi kune vanouya pachechi kutsvaga maropafadzo chaiwo, vanouya pachechi kutsvaga maropafadzo, asi vasikatsvage Mwari. Asi varume ava nokuti vakawana munana, vakaona zvinhu zvanga zvisingaitiki,
kujamuka kwa kafa uyu wakwira aenda kudenga kuna baba pakadai varume tofana kuti tichikwiza akadze mweya tafana kunamata zvine simba ndo zvimwe chete nemi hama muri kwamuri ikoko namatai zvine simba nokuti nguva yatiri nguva yekuedzwa kukuru asina matai zvine simba tikunde nyika ishe wedu wakaikunda hapana chiri panyika ino chinokunda ishe wedu nangwe Satani chaiye haana simba akadzingwa kudenga kaevhictwa akadonhedzwa haana kudzingwa zvakanaka akaita zvokudzingwa kudonhedzwa akadonha nemusana panyika pano akadzingwa kudenga anoziva kuti kwakanaka haadi kuti muende nokuti kwakanakisa kune runyararo kune rudo kune nyasha kune kubwinya kune chayedza kune simba kune mufaro kudenga iye haadi izvozvo pamusoro penyu anoda kuti mutore izvozvo muzvidyire pano panyika obva mafa zvenyu obva ati ndokupai izvozvo ndokupai mufaro ndokupai rudo ndokupai zvose ndokupai sirivhera nendarama asi mondipa mweya wenyu imobva mati zviri nani tidye nhasi nokuti ushe hwekudenga hunosvika rini mobva maromba mobva matengesa mweya yenyu kuna Satani mobva mafa makadaro tendeukai hama kumativi mana enyika kwamunova muno anzwa rekutanga nekupedzesera Mwari ngave naye Mwari ngaapinde muupenyu hwake Mwari ngaamushandure pfungwa nendangariro dzake kuzwa nekubwinya namasimba ose zviye pakubwinya Jehovha kubva zvino nekusingapere amen.